Babachi unotemba ne adivenda wakatsika pai usiri muzukuru wandunge taura kuti zvivindi zvako zvinopera tava kuzomanyisana pano ukusara uchipinza zvikomba muno pamba pangu kupaita loji vari kuuya vanapitana naJoji. Muti wemusango uri muti wemusango adarika paurira nenzara unopavhurira uchafira mahara. Muti wemusango uri muti wemusango adarika paurira nenzara unopavhurira uchafira mahara. Handichakuda hako chidzokera kuna mai vako ndakundikana neunhu hwako pamwe ndivo vanoziva unhu hwako. Handichada nezvako ndapidza nekuti iwe unondichita pandakakuwana ndaitoti zvaita asi iwe unondishungurudza. Muti wemusango uri muti wemusango adarika paurira nenzara unopavhurira uchafira mahara. Muti wemusango uri muti wemusango adarika paurira nenzara unopavhurira uchafira mahara. Unotemba ne wakatsika pai usiri muzukuru wandunge taura kuti zvivindi zvako zvinopera tava kuzomanyisana pano ukusara uchipinza zvikomba muno pamba pangu kupaita loji vari kuuya vanapitana naJoji. Muti wemusango uri muti wemusango adarika paurira nenzara unopavhurira uchafira mahara. Muti wemusango uri muti wemusango adarika paurira nenzara unopavhurira uchafira mahara. Handichakuda hako chidzokera kuna mai vako ndakundikana neunhu hwako pamwe ndivo vanoziva unhu hwako. Handichada nezvako ndapidza nekuti iwe unondichita pandakakuwana ndaitoti zvaita asi iwe unondishungurudza. Let's stop.